May the Holy Spirit locate you wherever you are. Nyasha dza Mwari dzifambe newe nokusingapere. Uchengetwe. Come here, mama. Mirai nyipa. Kunonzi kunyanyadzi munokuziva? Ndokumusha kwangu. Now, ndoda kuti nditaure nemi asi ndichitaura nemi nemazwi emashomanana. Amen, prophet. Ha. Anonzi Tanaka ndiani? Mwana wangu msikana. Ndanzi ndiise nyasha pavana. Ndinotenda. Uyu Tanaka uroriwo. Ndinotenda prophet. Ane murumeri? Ana ndinotenda prophet, ndodambudziko riri kutondinesa. Saka ndanzi naJehovha zvinake. Amen. Ko anonzi Kiri ndiani? Mwana wangu, amen, prophet. Uyu Kiri uyu anoda kunzi abatsirike uyu. Amen. Nokuti ndatarisa in the realm of the spirit ndokutooneswa kuti iko zvezvo akangopinda basa ropera, akapinda basa ropera, especially akangonzi mari iri kuwedzerwa. Amen, prophet. You are free in the name of Jesus.